Muri Zimbabwe muri rudadiso nhasi era rimwe zuva andofunga kapataka kupai paya chirongwa chine zvekuita neutano vazhinji vakataura kuti well done Drumas Media mukangoti daro chete zenze rinobva rati tuku naizvozvo nhasi uno tiri kuya nechirongwa chinonzi telehealth mumanga muchizviziva kuti munhu unokwanisa kutorapika pafoni. Ndingataure zvakawanda nekuti ndiropesera ndakuzviendesa nepadivi, asi kachirongwa chino ndaona chakakosha zvikuru kuitira kunemi vari kugara kunze kwenyika, mungave muri kuSouth Africa, Zambia, Namibia, Mozambique, Malawi, hama dzenyu dziri kuno, even UK, hama dzenyu zilonge dziri muZimbabwe, baba vako varwara vari kuno kuZimbabwe, mbuya vako varwara, vanobatsirika sei? Ndonhau iripo. Hatingangotaura zvana mbuya chete, kamwe murume ari kunze kwenyika, mudzimai ari muno, or vice versa, zvinoitika izvozvo. Naizvozvoka chirongwa chanhasi chiri pakuedza kuongorora kuti zvoitwa sei kuti unge uchiwana utano wakakodzera, wobatsira sei kuti ari kuno wacho awane utano. Sekutaura kwandaitaka takambokupai chirongwa cheutano chehealth, vazhinji vakati aiwa ndo zvatinoda, nekuti isu vamwe hatiso n'anga, vamwe hatiso vemaprofita, tinoda kuzvipatara ikoko kuti tinge tichibatsirwa. Naizvozvoka tiri kuno kuWestgate pa 911, chipatara kachinobatsira veruzhinji, chinowanikwawo zvakare paFacebook. Asi nhasi uno tikuda kuti tinge tichitarisana nezve inonzi telehealth kuti inomboita nezve inorevei. Kwazisai muri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Sister Tenda. Ndazotaura nenyaya yetelehealth. Nofunga mati mambonzwa nezvetelehealth kubva kuna Drumas Media. Panapa tinobatsira vanhu pafoni. Kana uri kurwara, kana pane zvikukunetsa, munotifonera isusu mutibata pafoni. You can do a call, muchitaura nesu, kwasikade kuonekwa, munongofona kutotaura neni. Kana muri kunyara, kana muda kuonekwa pa video call, motaura na doctor chiremba chikubatsirai. Mukauya makafona makati inini ndinenge pa chifua changu chiri kurwadza, motifonera doctor woti okay ngatite video call tuone, motaura masymptoms enyu ese. Doctor akanoti aiwa ndokwanisa kukubatsirai, vanobva vakupai kana vachipa prescription, kana vakati aiwa uchiuyai kuno takutumira ambulance, monzi fanonwai mushonga kana kuti vanokutorai aspirin kana iri heart attack. Kana une a burn, unokwanisa kufona kuti inini ndatsvarwoko, ndanga ndichidzisa mvura ndabva ndatsvarwoko. Doctor wafona kuti chiitai video call tuone roko rwacho. Vakaona chikwanisa kukubatsirai pafoni papapo, vobva kunyorai prescription nokubatsirai. Mwana akaita rash, unonzi nadoctor mwana aita rash, tumirai mapicture tuone. Doctor wana mapicture erash, kuti mwana ringoda chi mushonga wekuzora, mupiwa prescription yenyu pafoni, hamuchauya kuno. Zvakare kana mafungo kuti mimi mafonera doctor mataura nawo maudza kuti pane chindo chiri kundinetsa. Doctor wanoti aiwa tokwanisa kuita home visit kubva ipapapo. Hazvingoperera mukutaura chete. Kana mazoda home visit after mabatsirwa zvinoita, kana mati vatokubatsirai matopora,
zvatoperera ipapo. Kutelehealth tinobatsira futi vanhu vanenge vane ma-mental health issues. Mazuva ano muzoti pane vana vari kunetsikana kwazvo nenyaya yemadrugs, nenyaya yemutoriro. Anenge afungwa kuti ada kubatsirwa kwanti ane family yake, wedha vari kunze kwenyika, wedha vari muno, kuti aiwa inini ndada kubatsirwa. They can call us, we can refer you to a psychologist. Kana mati mataura nevane vanotenda noita zvechikristu, you can speak to a Christian psychologist. Kana wati wayongoda murive rimwe nechimwe chitendero, tokupai psychologist anokubatsirai. Kana manzi muda kureferiwa kurehab, tine marehab anenge ari munharaunda kuti nekwamunogara nako kwatinokwanisa kukurefera mutaure navo. Patelehealth futi zvakare pane vane vabereki vavo, let's say muri kunze kwenyika kana kuti muri muno, moti mama vanenge vakutenderera musoro, kana kuti mama vanenge vasiri kunyatsonzwa zvakanaka. Makavabvunza kuti mama maswera sei, woti ndiwani kwewewe, ndiwe, moti mama vasikunzwa zvakanaka. Munogona kufona motaura nadhokta mawaziva kuti mama vari kuita so mama vari kunzwa zvakadai. Kana iri se-geriatric assessment, tine manesi ari pano vari internationally trained vanokwanisa kukuziva kuti mama vanenge vane dementia kana vanenge vane Alzheimer's. Hazvirapike zvazvo, hazvizopora, but tinenge tine mishonga tokwanisa kukupai kuti chibatsire mama kana baba vanenge vakura. And then on the other side, tine vana vane ma-special needs. Kana une vana anenge ana Down syndrome or autism, vanenge vachikana vana vanotiza pamba because of mental health issues or behavioral issues. Munokwanisa kutaura nadhokta and sema-internationally trained nurses edu vanokwanisa kuzokubatsira kuti mukwanise kuchengeta vana venyu vachikupai direction, kana kuzokubatsira kuita ma-support group, kana kukupai masemina ekuti munozogara pasi nevamwe vanenge vachiona zvamuri kuona muupenyu nevanenyu vane ma-special needs vachikubatsirai. So telehealth, we help, we bring health to you. You don't have to come to us, tinokubatsirai muri kwamuri. Kana tazonoti munofanira kuuya kwatiri, muya kwatiri tokubatsirai. Tinobatsira futi vanenge vane in terms of sexual health. Munenge pane zvaitiko mukufamba kwamire muchiita, moti aiwa ndada kuonekwa nachiremba asi muri kunyara. Telehealth ndo zvayakanakira. Munongofona hapana kukuonai, muudza chiremba ma-symptoms enyu, kana chiremba ukati okay ndizvozvo, vanovhwa kuti aiwa ndokunyorai prescription, morapwa muri kwamuri. Muzofona futi moti haiwa tapora. So telehealth is there to help everyone, wherever you are. Ndichipamhidzira zvataurwa naSister Tate, I just thought kuti rega tiite wrap up pane zvamanzwa, especially on the benefits of telehealth. Tiri kuona kuti mukurarama kwedu panguva dzatakurarama tine vana like vambotaura vana vari kunze kwenyika kuti dzimweni dzenguva muzvipatara because of privacy policies vanogona kunga vasiri kuziva kuti baba vari kunyatsonzwa zvakaita sei. Asi patelehealth tinopa mukana kana munhu ane medical power of attorney kuti anofanira kunzwa zviri kurwadza mai vake, tinovaisa futi paconference. So for instance munhu ari kuUK tinotaura kuti alright nhasi ndo patine assessment yamama, saka tinenge tichimudza kuti zvakadai tazoita mishonga yakadai uye mama vari kunzwa sei kana vaadmitwa, saka vane total control yekuisa input pakurwara kwamama kana kwababa. Saka ndo imwe advantage yetelehealth. And the telehealth again ino nekunetsa kwakuita transport mazuvano zvinogona kubatsira futi kuti aiwaka hatingambotsvaga taxi, ngatange tambonzwa kuti chii chiri kuitika, tobva taona immediate health solution. Patinozonosvika kuchipatara hatisi kuti chipatara hachiendwi, asi tiri kuti ngatibatsiranei kazvakare tisati tiri munzira, even tiri munzira munenge muchitaura nachiremba itai so tichidaro, because your life matters. Saka ndiyo zvimwe zvatinoita patelehealth. Telehealth zvakare nenyaya yezvanotaurwa naSisi kuti tine ma-psychological issues atiri kusangana nawo,
vanhu vari kunze vanogona kunga vachitaura nehama dzavo vachiona kuti izvi handisi kunyatsozviona mushe izvi vanogona kuti aiwa kati asisiriwo munhu tione kuti tiri kunida here rehab. What are you seeing? Maudzwa futi zvirwere zvakaita sedementia, alzheimers zvinenge zvisingatambirike zvakanaka munyika ino. Dzimwe dzenguva tinoita kuti zvinenguva varoyiwa asi tinoti aiwa utano hwenyu pamberi. Saka pano because your life matters tiri kuti tabva muurongwa hwekuti kwese tiri kungomhanya hatisi kuti zvipatara zvakashata asi tiri kuti panhare dzakauya mazuva ano ngatibatisane zvakare kuti tive tinoseva upenyu hwevanhu. Ndatenda hangu muri Zimbabwe. Tadzidza zvakawanda mabasa renyu iri Rumasi Media rambai makada. Tadzidza zvakawanda makadi muri Zimbabwe. Zita ndinoitwa iye Dorothy Mananga. Ndofunga mazvinzwira mega kunzi pane inonzi iyo telehealth. Telehealth chenyu kungosumudza runhare mbozha makatofona makabatsirwa nachiremba venyu. Tatenda. Ndofunga vazhinji madzidzawo zviri kana zvitatu pamusoro petelehealth. Manga muchizviziva here kuti munhu unokwanisa kuwana rubatsiro uri kumba kwako, kutaura nachiremba, nokuti zvizhinji zvirwere vazhinji vanokuwarira mukati nenyaya yenyadzi. Vamwe vacho ndivana neshamba vanenge vachizikanwa stereki kuti ukatongosvika pachipatara unzi neshamba uyo auya. Naizvozvo unopedzisira wakuzeza kutaura zvimwe zvezvirwere zvisingaite kuti veruzhinji vange vachiziva. Saka ndiwo mukanaka wokuti uri mumba mako unongobatawo nhare dhoku zvinhu zvakamira zvakadai zvakadai ndozvifambisa sei, wobatsirwa uri mukumba kwako. Kana iri mishonga unofanira kutenga wotengawo zvakare uri kumba kwako. Kuzongoenda kuna chiremba kunenge kwako chizora bata pachingwa wongodya chasara kudya. Rangu zita ndinonzi Edru Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nhasi tanga tiri pa level yetelehealth. Tinoramba chikupai zvirongwa zvine chekuita neutano hwedu apo neapo. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.